henyu. Ambuya muripo here takatosvika pano. Nhasi ndava nebusiness rakanaka amai. Abu dai musvikire muzoni. Uyu mushonga wamakonzo wenyu uripo mama. Hauna kubva kuMbara wabva paHarare paMutare. Mushonga wakaita sei? Uyu mushonga wamakonzo manje zvamunoita ndezvokuti 5 rand chete wakatochipa. Uyu manje uyu unouraya zvokuti mangwana mupfume muchaona dzinza rawo rese rinopera. Ndo wakatonaka kamakonzo ari kunetsa muka. Kungomhanyira gonzo chete amai. Mubata muri beisira muromo kana kungorizora so. Zvapera. Muri kuti kudii amai? Chororo chemakonzo taya nacho. Kumhanyira gonzo morisa muromo. Mauraya makonzo mushawesa wakapera. Mukadzi mukuru ndichimhanyisana nemakonzo. Nemhanyiro unoita gonzo yawo. Gonzo haimhanye zvekudaro amai makaribata mudhemeni. Ore muri hamushaika muneti vana vana hatina flu here panado tinayo iri flu. Vana mupotawo muchibuda panze muchimhanya musina bhutsa pakuti mama munzwe flu vana mama wanyu atenge panado mufambise business. Alright, mogo dziripo idzi vana baba vanodawo mogo mutasara nayo kasiza popo yenyu. Aiwa, ini baba vakuti. Iwo varipo here. Ndichiri zvekutengesa izvo zvinhu zvavangomikisa mushonga wemakonzo zvinhu zvino. Aiwa, don't worry madam zvakatodivhaidwa muri kuti mbore kukwesha manga muhapwa kumeso mapundu zvese rinopedza muri kuti kudiko chororo ichi kana magaro ambuye. Aiwa. Taurai neni aiwa iri rakachipa manje. Imi munombonzani komugwasheni? Chili. Vese vanondiziva pabusiness takatorova mastreet toenda muri chikwamba taurai. Kana mari dzakabatana change tinayo muri kuti chiko. Toita sei tokupa ichi mushonga makonzo here. Mushonga makonzo haunetse munongomhanyira gonzo mubata muri pakisa takatoenda takaenda makonzo akapera rudziro. Hamungware futi makonzo. Kana vanhu havangandisekere. Ambuya taurai nesu komogo muri kuti chiko aiwa hangaende kamusa. Munisiro chiko ambuya alright panado yevana iyi. Garai makatenga kava. Aine zvinhu zvenyu mukwasha. Aiwa munoita senge pfungwa dzenyu dzakadzina kunyazotoa. Ko ambuya indawa. Phone number dzenyu. Phone number dziri kutengeswa futi. Aiwa kuti padu next time pandoya neorder ndozotanga ndabvunza ndisango. Ndesaka ndati hapana chenyu chandiri kuda. Ukuresta renyu paFacebook. Mbe vanovhairawo mani indawa